tisingataseso ndiDavid wekumagwa. Harare South dambo kuitira drama redu Kugadzwa umambo waDavid tinoriwana muna 1 Samuel kubva chapter 16 tatenda. David enda kumakwai. Sameri. Uchachema sauro kusvika riniko? Ko zvandakamuramba utarege kuva mambo weIsraeri. Zadza gona mombe rako namafuta uye ndikutume kuna Jesu. Tingaenda seko kana Sauro akazvinzwa anondiuraya? Enda netsiru unotitaya kuzobera chibero chaJehovha. Handei tinochingura mambo. Maya nerugarere. Hoku norugare ndauya zvinatsetse notobera chibero chaJehovha. Handei tinobayira chibero chaJehovha. Ariad, kugama mambo vakuzodze. No. Anakufanira. Uya mwanangu. Abinadhabhi, kugama mambo vakuzodze. Kwete uya anakufanira kugadzwa umambo waJehovha. Ngezvandakanaka wana. Kugama mambo vakuzodze. Anakufanira. Shama, kugama mambo vakuzodze. Uyu Jehovha anakumushara. Shandiri chitimba wani. Kugama mambo vakuzodze. Kwete anakufanira. Kugama mambo vakuzodze. Uyu Jehovha anakugomushara. Jese novana vako vose era. Kwete mambo, kune mumwe ari kumakwai. Izvezvi anenge akutonhuva ndovi. Timamuna nomudana nekuti atingagare pakudya tisinaye. Shama, enda unodedza mwana. David, uri kupi? Hongu. Hanzi mambo ya kutafura na mambo. Kugama. Usatarise mumhu kana chiso, Jehovha anoda zvipamoyo. Mambo, uyu ndiye mumwe wacho angasara ari kumakwai. Sameri, simuka umuzodze. Uyu ndiye akafanira kugadzwa umambo waJehovha. Do my Lord to say thank you. Hallelujah. Hallelujah. Kelele mchungu so tuta branch na tangu mwana Jesse. Hallelujah. Hallelujah. Not to receive it. Another branch. David.
Glenora branch apa ndipo papera mtambo wedu kugadzwa kweumambo waDavid. Tatende. Psalms 1 verse 1. Hear my prayer, God. Attend us my prayer. Thank you. Hallelujah. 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 My name is Bumarant. Today I want to present my memory verse all to you. It comes from James 4 verse 8. Come close to God and God will come close to you. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. My name is Bumarant. Today I want to present my memory verse all to you. It comes from Luke 23 verse 34. Says, Father, forgive them, for they know not what they do. Thank you. Marombe kupamgurwa vanosimudza marombe kupamgurwa vanosimudza marombe kupamgurwa apo pakairai tivafarire muzita raJesu, tivafarire chibva taramba tichifara tichigamuchira Bulawayo muzita raJesu. Amen.